Titan Family. Nae asoro jena. Zvamunongo yamaka hunda hunda kudai. Kasimaro ane mudumbu here? Kana kuti mazviitira. Ah, munhu mukuru. Kasine mukadzi wangu. Ndikumbira kubvunza ini. Mwari ari gwere. Mwari ari kuva nai bangu. Kana modaro muedza kureve iko kana mati mubvunza kuti mwari ari kwere kana kuti hakuna. Dei mwari ariko asingandisiye ndichitambura matamburira. Ezvinozvi hana yangu iri kuruva mukadzi wangu. Handikuziva kuti kune nyowani yabuda. Ndainzwa pana chinguva pamuchisvika wapo. Ndainzwa ichibuda pa wireless. Oh, matozinzwa onai. Saka namazinzwa kati pamwe chete. Nai baba. Ndozva mungauye makaona una unge munhu arumwe nemago kudaro. Muchitotadza kuya pano muchifara pano. Ah! Hamusikonere kuti tinenge tasumudzirwa Zimbabwe. Tabudirira. Hamuzvionewo? Mai mwana. Zvinonetsa izvi. Ise kumabasa tete akutotya. Kuti nezvakuti tosvika kupi? Ende zvinhu zvichaita sei? Nenyowani iyi. Nekuti hatingafarire kiti iri musagaga. Zvinonetsa izvi. Baba, apa motofara apa. Kupemberera chaiko kana kuri kundari kutombono tandara muchinwa. Nyika yasununguka baba. Kana danga iro manga musisina kana chinokuma weku next uku vachatotanga kutonzwa mombe dzedu dzichichema. Tanga takutotoro huni tichifutidza mumba umu. Asi zvadai so, atinorizadza zvedanga iri. Ah, uzongondisimbise rako. Ah. Hai wewe, ndosaka tichikuda vai. Unoziva kuti chimukadzi wangu zvakangodaro chete ka hatakangozadza danga here haa kana dzakasara dzedze ndinopedzisa kana madaro kavakundinakidza kana ivavo haa kana apetite ndaanayo manje yekudya aiwa idyei zvenyu ngatidyei haa ngatidye chingwa chenyu patinotaa kudoo chine chakazurwo kana nejemu matongodyawo kama avo iwaya muti uyu gore rino una unyatsobereka kazvakanaka uyu haa but ndezvangazvigume nhasi. Kazi gume nhasi. Aya zvapera izvi nhasi izvi. Takudawo majarini nechichi zvinonaka kakuto. Ah. Zvavo zvekusikira chiti he Zimbabwe. Zimbabwe ndo yatozonaka kai. Takatoyimirira iyo iyi mari nyowani yacho iyi. Ah. Hanaka. Chakomborerwa. Haa, takaita sedyira zvedu isu.
Jiggy, jiggy.
Ziggy, Ziggy. Ah, Baba, na shama kai ta bangwano. Ah, family.